ndinasimukurakidza kufara nhasi. Nhasi honese yapera. chiko Bhera ngora kupera ore meni botsena ngora batira kuita furisa nawo iwe ndatenga stand. Ndatenga stand. Amandifadza kuti zvinoita fasta koso ndimanetsera ari kuita zvinhu. Ndatenga stand. Ndatenga musarani Stand. Obvious ndaitenga kama musarani. Izvozvo zvina basa maitenga kupi? Stand. Mwana daripi we? Uye ari panza parutamba. Ndaitenga stand zvoti ndofunga vari kuzviziva kwose murodhi mandoona ichifamba raiso. Mamuchirakidzira kuti matenga stand. Makanyanya. Ndaitenga stand. Mamboitenga kupiko? Kuparo. Kuparo? Maitengera muno muCape Town stand yacho? Ega stand. Stand mukuti chikwe matenga stand muparo? Yes, ndatenga stand muparo. Stand yedu yekuti ila handisina problem, handiri kufara dasi. Ndatenga stand. Handisina problem nemi kuti munotora makendro muchibayirira pamabhodhoro anga. Ndatenga stand yenye kendro yekuti munobayirira kendro yakagara kumabhodhoro angu ewawa. Zvenyu zvokuti ndodida kuenda kubhondi ndangobvisa makendro kuti ndichinetsa nevatengesa pamabhodhoro angu eona Black Label. Ava vanhu nhasi ndatenga stand. Manheru vakugadzikira kendro yenyu pakana. Kosu uchafara. Wakuenda? Mbowa ini stand yekuisira kenduru sure. Ndatenga stand. Yanga ifunga stand ndatenga yemusha here. Ndatenga stand yekuisa kenduru mabhodhoro angu anga anoita nekuisirwa wawa. Nombozvida here zvanhu anoitira